Drewmas Media inokwira makomo. Drewmas Media inokwira gomo. Drewmas Media inokwira makomo. Drewmas Media inokwira gomo. Aiwa vachumba vanokwira makomo. Aiwa vachumba vanokwira makomo. Drewmas Media yokwira gomo. Drewmas Media yokwira makomo. Aiwa vachumba vanokwira gomo. Era uone vanokwira makomo. Vatevere vanokwira gomo. Era uone vanokwira makomo. Vatevere vanokwira gomo. Vatevere vanokwira makomo. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndinoziva machisuwa chirongwa chenyu, kudzidza hakuperi. Nhasi uno tiri kuya tichidzidza pamusoro pebute, fembo, vamwe vanoriti bikiro, ndiro ratiinaro kazuva ranhasi. Vazhinji vanoziva kuti kune bute rinoshandisweiko, bute rinoshandiswa zvaita sei, uri pai, uchiitei, zvamboita sei. Ndo chirongwa chatiinacho muzuva ranhasi chebute. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Bute rinoputwa nevanosvikirwa chete here, kana kuti rinoputwa nechero munhu anenge achingonzwa kuda kuputa bute? Tinokukwazisai. Ini ndinoitwa Dhehwa Noera Moyo. Vanondiziva vanondiziva sekudaro. Ndakakurira mutunhu weManzvimba umu, ndikapinda mumasango akasiyana siyana kusvika ndiri pano. Nhau yatinayo nhasi, toda kuti timbokurukura nezvechinhu chamuri kuona pano ichi, chinova chambwa. Chambwa ichi ndiyo chinogadziriswa fodya yatinoti bute, vamwe vanoti bikiro, mafembo nemamwe mazita akasiyana siyana. Asi tinoda kuti timbotsanangurirana pamusoro pemagadzirirwo anoitwa fodya iyoyi, kuti inombobva kupi. Vamwe vanogona kuchiona fanike sechinhu chisina basa, vamwe vanochiona sezvinhu zvinongonhongwa musango kana kuti zvinongoitwa nevanhu vaya vanenge vachinzi nevamwe vakasara. Asi tinoziva kuti hatina kusara, tiri kutofamba tichienda mberi kubva pataiva tiri, nokuti anoenda kumberi anenge achifamba munzira inomusvitsa kwaari kuenda. Ukamhanya kana nenhano dzakawanda sei usiri mugwara rinosvika kwauri kuenda, hauna chauri kumhanya. Fodya inoyi inorimwa imhando yefodya inonzi mbande. Kune mhando mbiri dzefodya iyoyi, kune inonzi mbande kwoita chikwarimba. Fodya idzodzo dzinorimwa zvikuru sei ukaenda mudande, ukaenda kwaMutoko, uchidzika zasi kunana Pfungwe, Uzumba uko vanorima, nekuMozambique nekuMalawi vanorima zvakare. Kana ukaenda kuTanzania vanorimazve. Fodya iyoyo yemhando dzatiri kutaura idzodzo ndedzepasi chigare, yasiyana neyatinoti Virginia yaakurimwa inotengeswa nevanhu vachirima vachipisa mumadhirihora. Iyi haisi mhando yacho. Saka fodya iyi kwainorimwa, yarimwa yasvika kuti yasvika mwero wayo wekuti yaibva, inotemhwa mashizha ose ari manyoro kudaro, anotswiwa. Atswiwa, akatswiwa zviya izvi, ndopaanoumbiwa izvi zvambwa izvi ari manyoro. Ndofunga vazhinji mukatarisa munoona kuti muumbirwo wechinhu ichi wakatodza garo reduri rakadai. Ndomaumbirwo azvinoitwa. Zvikatswiwa zvikatswiwa paya paya zvinozotanga kutorwa mwero uri kudiwa zvichitsindirwa muduri meme zvichitsindirwa muduri zvichitsindirwa muduri mwero uri kudiwa chobuditswa chobva chaomeswa chakadaro choiswa chimwe chichiumbwa zvichidaro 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 zvichiwanda e, zvoyanikwa zvooma kuoma kwazvo hazvibvumirwe kuti zviomere pazuva zvinoomera mumumvuri zvichirohwa nemhepo kureva kuti hazviomeswe nezuva zvinoomeswa nemhepo zuva rinoita kuti zvirase mutsa wazvo kana zvikaomeswa pazuva saka zvaomera mumumvuri muya zvinozotorwa zvakare izvi zvinenge zvaitirwa kuti zvichengeteke zvisingaori zvisingarase mutsa nokuti zvazviri apa izvi tinogona kugara nacho makore nemakore chakadai kana chisina kuendwa neunyoro e, chisina kuiswa pazuva kuti chitsveko nguva refu nezuva hachirase mutsa wacho chinoramba chakadaro chakachengeta mutsa iwoyo wefodya iyoyo kana tafunga kuti tava kuda kugadzira bikiro hatinoti fodya yematare iyayi Tinotora icho chichambwa tochiisa tochipwanya tochiisa muduri tobva tachitswa tachitswa tochisefa tichibisa upfu tichitswa kusvika chapera chose chaita upfu kana chaita upfu ihwohwo ndo hwatinozotora zvakare totora upfu ihwohwu tohuisa mumatende akafanana nemamwe amunoona apa matende akadai kana rakadai tinoisa mudende iri tadzura zvambwa zvakati wandei tozadza dende iri tinotora dende iri tobva tariisa mugate rakazara nefodya mukati todziva panapa tovhara toisa mugate mugate muya tichadira mvura Tadira mvura zvakare tichatora mashizha emuchakata vamwe tinoti muhacha toisazve mumvura imomo. Mashizha aya tinoaisira kuyeresa fodya iyi ndosaka ichizonzi fodya yematare nokuti inenge yakayereswa pakubikwa kwayo takutoikamura kubva pane fodya yese yese ingangoputwa nevanhu kana ingatengeswa muzvitoro kana papi nepapi dzimwe dzakagadzirwa kune mamwewo makambani anogadzira fodya tinenge tatoiyeresa yaafodya yematare ndo inenge yakunzi iya fodya yematare tikapedza kuibika tichaitora toisa zvakare mumumvuri kuti ibude kamunya kainenge yaita nekukwatiswa kuya iri mumvura inoita kanenge kakuita kamunya kana kuti kahunyoro zvishomanana saka tikaiomesa iri mumvurume ikafurwa nemhepo kahunyoro kaya kanokurumbidza kutiza katiza fodya iyoyo inotorwa yoiswa paguyo yokuyiwa yose yobva yatsetseka kana yatsetseka yava kuputirwa ndiyo fodya iya yatinotora kana tafunga kuti tinoda kuteura toda kukumbira kumhepo kuvadzimu kumhondoro kumakombwe nekuna musikavanhu tinotora zvakare fodya iyoyo ndoyatinotora tichiisa pasi pangave papi nepapi patafunga kuti toda kutaura nomweya kana nemhepo tinoshandisa fodya iyoyo nokuti ifodya inoyera pachitsidzo chevanhu vatema vari kuno kunyika yedzimbahwe chatinoziva kuti vakuru vedu nekwavakabva Vano vane nzira yavaiteera inoera pakuteura kwavo, pakutaura kwavo naMusikavanhu. Saka naizvozvo tinotora nzira iyoyo tinongoramba tichiishandisa. Tingave pamuchakata patinoda kuteura, tingave pagomo padombo, tingave pachikuva mumba, tingave panzvimbo ipi yatafunga kuti tinoda kuteura, tinoda kutaura nemhepo. Ndiyo fodya yatinoshandisa. Ndobikiro iroro. E, tobvazvo kune mhando yatinogona kugadzira zvakare kubva pachambwa ichochi. Chambwa ichi tikachitora tikachidzura tikaita upfu huya hwatataura huya huya tahuita. Tafunga kuti toda kugadzira fodya inonzi yehondo, inonzi mharara. Mharara iyi ndiyo fodya yehondo ye hatichachibika nemubikiro wataita bikiro. Takuchitora chakadaro chisina kubikiwa tobva takuya fodya iyoyo. Fodya iyi inoseenza kana tichiti toda kubata zviga zvehondo zvokuti pane chanetsa kana chiri kushungurudza mupenyu chaari kuda kukumbira nezvacho kana chaari kuda kuteura kuti chirwiswe nemweya chibve paari atatukane nejambwa iroro. Kana kukanzi munhu ane munyama kana munhu ane mhepo arwara ane zvimwe zviri kumuvhiringidza zvomweya kana ari kuroiwa anotora fodya iyoyo. Ndo inoshandiswa kukumbira nayo, ndo inoshandiswa zvakare kugeza yawakumbirira iyoyo zvawakumbira nezvawareva izvozvo kumhepo, wotora fodya iyoyo wogeza. Ndo inonzi fodya yehondo. Kana ukakumbira nayo zvakare uri pakati pesango kana panzvimbo yakamanikana kana papi nepapi, unokwanisa kufemba zvakare fodya iyoyo yehondo kana uine chauri kuti chiri kukukangaidza pakurarama kwako. Ndo magadzirirwo anoitwa fodya yehondo kana kuti mharara. Saka ndidzo mhando dzebute mbiri dzatiinadzo dzinoti bikiro nemharara. E, fodya iyi inosiyana siyana ma, maerero zvichienderana nokuti yagadzirwa nevanhu vanga vachiita zvechivanhu here, yagadzirwa nevanhu vari kungoita e, bhindauko rokutengesa fodya here, nokuti vanhu fodya yematare inoyera haigone kubatwa nemunhu, kubikwa nemunhu ari kuyamwisa, haibikwe zvakare nomunhu asina kuchena, asina kuzvitsaurira mazuva ake ekuchena pakurarama kwake. Haakwanise kuti atigadzirire fodya inoyera yatinozokwanisa kuteura nayo kumhepo dzinoyera. Haiyere fodya iyoyo. Haikwanise kuti ingagadzirwe nemunhu ane humwe huyanga hwaari kuita pakurarama kwake hunorambwa nematare. Kana akatibatira fodya iyoyo achiti atigadzirira fodya, fodya iyoyo haina chirevo. Haina kuyera kwainokwanisa kutakura nokuti kuti iyere simba rekuyera kwayona rinotokumbirirwa neari kuigadzira. Akatanga ayera iye pachake okumbira kumhepo dzinoyera kuti kumusoro kudenga kuna Musikavanhu fodya iyi iyereswe. Yoyereswa nemashizha emuchakata. Kana yadaro yakuyera asi ikabatwa nemunhu akasviba haichayera. Yatosviba. Saka fodya kana wafunga kuti uri kuda fodya yematare haisi yekungotora pese pese kana iri kungotengeswa nevanhu vausingagutsikane navo kuti munzira dzavanofamba vanofamba munzira dzipi. Vari kuyeresa here chivanhu chacho mumararamiro avari kuita? Nokuti izvi ndezvechimwe chitendero, chitendero chevatema chemuno. Saka chine nzira dzacho nezviga nemiko nezvinhu zvinoyera pachiri. Asingazviyerese haagoni kuyeresa bikiro kana asingayerese izvozvo. Saka chinhu chakakosha kuti fodya ibatwe nemunhu anenge achiziva chivanhu achinzwisisa nokuziva zvinoyera pairi achiri pakati pekutoigadzira. Nokuti ikangobatwa nemunhu asina kuyera hazvina chirevo. Yakangofanana nefodya yatangotengawo yanga ichingotengeswawo nomumwewo munhu panzira. Haina chirevo, hatigoni kukumbira nayo, yakasviba. Nokuti munhu abva kuupombwa haangabate fodya. Akabata fodya iyoyo yasviba. Munhu ari kuita zvemakona ane ropa kana ari kubata huroyi haangatibatire fodya, haangagoni kuyeresa fodya nokuti fodya iyoyo akangoibata yasviba. Saka tabvazvo pamhando idzodzi dzefodya nemagadzirirwo ayo, tinosvika pamachengeterwo efodya iyoyi. Fodya iyi haikwanise kuti ichengetwe panzvimbo painoita hunyoro. Ikaita hunyoro inoshata. Inogonazve kuora kana kuita chamvumvu ikangochengetwa pane hunyoro. Kana tichiti inoita chamvumvu, Inokwanisa kushata sezvakaita chambwa chandakabata ichi chinomera zvichena izvi nokuda kwehunyoro kureva kuti chaora. Chambwa chakadai soichi hachigoni kuti chigadzire fodya inoputwa nokuti inogona kukanganisa utano hwemunhu nokuti yane zvimwe zvinhu zvisina kururama zviri mairi. Zvikuru sei kana ikagadziriswa fodya yehondo iyoyi fodya yakashata sezvizvi inokanganisa utano hwemunhu. Kunze kwekutenge pamwe yaitwa bikiro nokuti painobikwa paye e, uchamvumvu hwese hunofa nekupisa unogona kufa. Fodya inochengeterwa mumatende. Tine matende emhando dzakasiyana siyana. Kune matende emhando idzi ane misoro aya. Kune mamwewo matende akasiyana siyana. Vamwe vanoveza nhekwe seyandakabata iyi, inhekwe yenyanga. Dzinenge dziine mizera yakasiyana siyana ne hudobi dobi humwe hwadzinoitwa pamitaro yadzo dzichishongedzwa pakuvezwa zvinoenderana nomuvezi aveza kuti muono wake nemuziso rake remupfungwa anga achionei panyanga yaanga akabata anoburitsawo zvakasiyana siyana vamwe vanoveza nemiti regai ndikuratidzei imwe mhando yemiti inenge yakavezwa kuita nhekwe uyu murwitu muti iwoyu unoshandiswa kuveza kana tsvimbo Asi apa tarisai muti muone kuti wakavezeswa nhekwe. Itori nhekwe iyi inogara fodya. Saka fodya iyoyi kana igere umu inenge yakachengeteka zvikuru sei yakaera. Saka kana uchieretsa fodya iyoyi zvinoreva kuti nenhekwe yako iyoyo inogara fodya inofanirwa kugarawo futi yakachengetedzwa zvinoera. Zvinoita kuti isasangane nehuyanga kana kuenda panzvimbo panoisvibisa kana iwe kuenda nayo panhu panoisvibisa pachezvako kana kuisiya ichipinda mumaoko mevanhu vakasviba zvinoita kuti fodya yako iri imomomo haichaera haisina chirevo pamatare ezvemweya kana emhepo Saka iwayo ndomachengeterwo anoitwa fodya yebute kana tichiti fodya yematare. Nokuti matare anenge achitaurwa aya haasi matare evanhu vari kufamba panyika, matare emweya. Ndosaka ichinzi ifodya yematare. Inosanganisa vapenyu nemhepo. Ndokuti fodya yematare. Imwe fodya inokwanisa kuchengetwa zvakare mune rinonzi gaka. Kana tichiti gaka tinoreva nhekwe inenge yakagadzirwa nedehwe, imwe inogona iri diki diki asi yakagadzirwa nenhehwe yakasukwa. Yapedza kusukwa nhehwe iyoyo inogadzirwa zvinoita kuti ive chibakwa chefodya chinochengeterwa fodya isingashate zvakare. Muno mamuri kuona umu munotori nefodya inotogara imomu haishate nokuti ichi chinenge chakavharika. Tikaivharira munhewe imomu umu haina chinoipindira. Saka tinokwanisa kuchengeta fodya zhinji imomo. Kana nhekwe dzedu dzisisina fodya tinokwanisa kutora imomo tichipaka munhekwe. Saka iri rinenge ichitoseenza sedura. Kana tisingade kushandisa dende rakakura kudai so tinogona kushandisa nhehwe iyoyi kuchengeta fodya. Ndosaka pachivanhu paive nenhekwe inenge ichinzi nhekwe yemusha. Yekuti haingobatwe batwe ine panzvimbo paina painongogara painenge yakarongedzwa painozikanwa inobatwa kana vanhu vakuenda pazviga zvinoera. Koita nhekwe dzekungoti mumwe anongogarawo neimwe nhekwe isina kana nebasa rese yaanongoziva kuti iyi fodya yangu yekuputa kana ndichida fodya. Kana ndafunga kuti ndabatwa nechikaro chefodya ndinongotora fodya indoputa zvisinei nokuti ndiri pakuyera kana zvisinei nokuti zvine mukumbiro kana chii. Yekuti haana basa nayo kuti yapinda nepapi ndeyake asi fodya iyoyo kazhinji zhinji kana ikapfuura futi nepanhu pasina kuyera iwewe unogona kusazviziva asi fodya iyoyo yakukusvibisa nokuti wakubata zvinhu zvakasviba. Ehe. Right, mumwe mubvunzo wangu unoti ndasvika pana Makombe, ndasvika pana Mhofu ndoti ah ndipeiwo fodya yenyu. Zvakaipa here kukumbidzana fodya? Kukumbidzana fodya hakuna kuipa nokuti itsika yedu yepasichigare yekuti kana tichinge tasangana sevatema kana tichigashirana nokuti kugashirana kwedu panyama tinofanirwa kugashirana tichisvitsana nekumhepo nekumadzinza kwatakabva. Kusangana kwaShumba naMoyo kunosanganisa vaera Shumba nevaera Moyo. Ndosaka tichiti tikasvika tinogashidzana bute. Bute ratinenge tichigashidzana rere ibute ratinonyatsogutsikana kuti iri ibute rinoera ifodya yematare. Tiri kugashira Shumba uyu nevekwake vanomuteera vekwaakabva. Tiri kugashirana navo twese murudo nemurugare. Hapana here nguva yekuti munhu anokukumbira fembo rako obva arishinhirwa apa hazviitike here zvekuti eh, rinogona kuzokanganisa raramo yako iwe iwe wapapo? Izvozvo zvinoitika zvinowanika kune vanhu vanoshereketa nokuti munhu anoshereketa chinomutadzisa kuti akukanganise inhekwe iyoyi nokuti nhekwe yangu kana ichiyera inini ndinenge ndichikumbira inoita kuti iyoyi itori dziriro pandinenge ndiri pese zvinhu zvinoda kundikanganisa hazvigone kundikanganisa ndakatakura nhekwe inoyera nokuti ndikangoona chakundikanganisa ndoyandinokumbirisa kuti ndirwirwe hondo idzodzo saka muipi anoziva kuti chinonditadzisa kuti ndisvike pane uyu inhekwe inenge ichindivharira panze saka ndinosvika paari ndomukumbira futi nhekwe yake iyoyo akuenda akunoteketera nheketo dzakasiyana dzinopikisana nedare rako iwewe asi achishandisa bikiro rabva mudare mako iwewe akukanganisa kanganisa mhepo maonero adzo nokuti munhu wandatambidza bute iri kureva kuti ndiri kupika nekumhepo kuti neuyu tayanana saka afanana nemunhu anouya achihwandira achinyepa kuti ihama yangu iye ari mhandu. Ko varoyi vanoshandisa zvakare bute nderehondo nderematare nderechii ndo pamunonzwa vanhu vazhinji vachitaura kuti aa zvefodya izvi zvinoitwa nevaroyi zvinoitwa nevanhu vakaromba zvinofamba sei kuti fodya iya yatinoti ndo inoera inoshandiswa zvakare nevaroyi Varoyi vanokwanisa kushandisa fodya iyi nokuda kwokuti varoyi havagone kundiroya vasina kutanga vakanganisa midzimu yangu. Hakuna imwe nzira inogona kusvikirika nayo kune midzimu yangu vanhu vasina kupfuura nepabute. Midzimu yangu haingosvikirika zvekumhanya. Saka muroyi ndosaka aine nzira yekunzi muroyi anokumbira kumidzimu yemunhu kuti aroye munhu. Ndomhaka muroyi achitanga atsvaga mhaka yaangakupomere inoita kuti vadzimu vako iwewe vaone kuti iwewe une chawakakanganisirana naye. Ichocho ndochaanozoteketa kumidzimu yako kuti mwana wenyu akandiita zvakati. Ko idzo sei fodya dzacho dzichisiyana matesi? Zvinoenderana nekuti fodya iyoyo inenge yakagadzirwa sei kubva pamavambo, kwayakarimwa, kwayakagadzirwa ichiumbwa zvambwa, kuti zvakaumbwa sei, zvakaomeswa sei, uyezve pakubikwa kwayo napakubikwa yapedza kudzvuriwa yakabikwa sei. Tikaibika zvishomanana nokuibika kwenguva refu inobuda yane mutsa wakasiyana. Tikairegedza kuibika tikaisiya iri mbishi tikangoikuya yakadaro inenge itori nemutsa wakasiyana neiyi yabikwa. Ko inini muputi wefodya ndasvika pamachipisa ndopamuenzasi wepamachipisa ndopane yakawanda kana kumbare kuya e, ndinoziva sei kuti iyi fodya iyi yakanaka iyi yakashata yabatwa nemunhu akachena kana kuti akasviba ini kana ndakudawo fodya kuti nditenge fodya nekuti ndogona kutotenga fodya yakashata kudhara ndozozviita sei ndinoziva futi sei kuti yakashata Ndosaka kazhinji kuchikurudzirwa kuti fodya vanhu vanotengesa fodya yechivanhu vanofanira kunge vari vanhu vechivanhu vanokwanisa kurarama vakachengeta fodya iyoyo vachiitengesa ivo pachezvavo vakazvichenera pakunge vachibata fodya vachiziva kuti fodya yatiri kupa vanhu iyi tiri kupa vanhu fodya iri kuyera Tikapa vanhu fodya yakanganisika yasviba takusvibisa nyika takusvibisa matare evanhu takutokanganisa vanhu muraramo yavo. Saka munhu ani naani anotengesa fodya anofanirwa kunge achikoshesa chivanhu kuziva kuti chivanhu chinonditi chii pamusoro pekuyera nemabatirwo anoitwa bikiro nokuti mumwe anopfuura achitenga fodya ipapo arikuda kutoti kwaari kupfuura nako musango apfuura achikumbira achiteura kana kumba kwaari kuenda arikuda kuzonorishandisa kuteura iwe kana wamutengesera fodya isiri kuyera wamutengesera fodya yakasviba yawambobata iwe wakasviba zviri kureva kuti uri kutengesera munhu chinhu chisinganoshande kwaari kuenda wafanana nevaya vanotengesa zvinonzi nevakomana vamazuva ano zvidhura uri kutengesa chidhura chebute wakungoudza vanhu kuti ribikiro ifodya yematare ifodya yematare but haisisibo pakuyera kwematare Ko ndabvunza kudaro nekuda kwekuti ndanga ndichida kunzwisisa vazhinji vanoti kana uchinge watenga fodya unonoikumbirira zvakare ichokwadi ichocho ichokwadi nokuti fodya iyi kwayakabikwa neakaibika anotoriwo nerimwe dzinza e, kwaakabika fodya yaya akazvikumbirira fodya yaya haina kutsaurwa kuti ichange ichishanda mudare rekwashumba here rekwahumba here rekwamhofu here kana rekwamoyo iwe kana uchinge watora fodya iyi wakunoiisa pamuchakata kuti ukumbirire kuti ive nekuyera kwerudzi rwako iwewe ichiva mumatare edzinza rako iwewe pachezvako haisisiri kungori fodya iri kungori panyika iri ngonzi ifodya yematare panyika yava mumatare edzinza rako iwewe saka zvinenge zvakureva here kuti kana iri yange yakanganiswa kumashure uku inogona kunge yachenurwa manje uye ndaikumbira kudare rekwashumba kuti vatambire iyoyo kana kuti inoramba yakasviba chinhu chakasviba chinoramba chakasviba nokuti kana isati yachenurwa iwe usati waichenura isina kuitirwa nzira dzekuti ichenurwe pasina ari kuziva kuti yakasviba kusviba kwayena hakugone kupera ndosaka vanhu vachikurudzirwa kuva vakadzamisisa pfungwa dzavo kazhinji zhinji pakubata bute ziva kuti bute randakabata iri ndabva naro papi nokuti ukangotorawo chinhu chakasviba ukangoenda nacho pakachena hazvireve kuti chinosvika chochena pamusaka pekuti chasvika pakachena chinogona kuramba chakasviba kana chisina kutochenurwa panyaya yebute apa pane pamwe patinogona kutsanangura napo kuti chekutanga kuti bute rizonzi kana kuti mhute kuti rizonzi raakuchiseenzeswa nedzinza redu isu rakambovamba sei rakambobva nekupi zvikonzero zvaro zvakaita kuti rive pakati pechinamato chedu ndinoona kuti ndeimwe nyaya yekuti mhuri yemadzinza echitema haisati yapanzwisisa ipapo asi tinoona kuti tikati dzokerei mushuromo panhoroondo yedu yemadziteteguru vakanga vasiri vanhu vaienda nebute pamuti kana kuenda nebute padombo vachinokumbira nechikonzero chekuti nguva iyoyo Matombo nemiti zvakanga zvichiri nezwi raikwanisa kutaura nemupenyu agona kusanganisa maoko ake achiuchira, kungokumbira kuti ndapfuurawo nepano. Asi pane nguva yatinozoona kuti muraramo mune hondo dzinenge dzakaitika. E, vanhasi vanotaura nyaya yemweya yakaipa, vamwe vanotaura nyaya yemweya yananyaruvembera. Vadzimu vedu vane nguva yavakakomberedzwa kumabaradzanwa avakaita anoverengeka mushure umo vasati vayambuka kuti vasvike muno. Asi vadzimu vedu vakomberedzwa panguva iyoyo, mweya wakaipa wakaita mwaka yawo yekutonga waNyaruvembera ukaparadza mhondoro nemakombwe akanga akamira panguva iyoyo zvakazoita kuti patsvagwe nzira dzekuenda muninga dzepasi kuti pazonobuda zvirahwe zvevadzimu zvanga zvakapfimbikwa muvhu zvichiitirwa kunzi zvirahwe izvi ndezvinonunura vana chete kana nguva yacho ichizonzi kwaomesesa kana kuti zvaomesesa asi mukati menzira iyoyi yekuvandudzwa kwakaita zvirahwe kuti vadzimu vazodzoka vachirwisana kuti vatore dare ridzokere zvakare mukati mematare emhondoro nemakombwe inyaya yekuti vakabuda vaine chavakabata chavakanopiwa mukati mevhu ndosaka nhasi madzinza edu achiti tinonamata pasi uchinzi teura pasi nekuti pasi ndo pakabuda bakwa pakabuda pfimbi yakazonunura mhuri yedzimbahwe. Nekudaro chakachizowo chipo nekuti vana vanga vasisagone kupinda mukati memasango kana kuti vaende pamiti inotaura, rakavagona rakatsvenenzverwa nemweya yepasi kuti rigone kuchengetedza mwana mumwe nemumwe muhondo yakanga yauya. Chikazowo chirahwe chakazoramba chakuenda mberi kuti yakazowo mhiko yekuti vana vedzimbahwe vakumisikidza nhekwe mberi kana vachiteura. Ndo zvikonzero zvinozodzoka patinenge tichiti nekuchengetwa kwayo kwakagara kwazotarwa kuti machengeterwo nemashandisirwe ayo ichienderana nemuzera wenyama wemweya ukuru hwemweya kune vanochengetera munonzi mumagaka matehwe kune vanoisa mumatende emapodzi kune vanoisa munhekwe dzemiti kune vanoisa munhekwe dzenyanga zvinotosiyana zvichienderana nedzinza rako zvichienderana neukuru negwara nechinangwa chefodya iye nekuti kana yapauri inouya ichitarisana nechinangwa chako kuti chinangwa chemweya chinangwa chedzinza rako dzinza rako nderehondo here dzinza rako nderemvura here dzinza rako ndereuhurudza nderekurima here dzinza rako nderekuvhima here zvese izvi zvinotaura chirevo chenheko yauchabata mumaoko ako asi nhekwe iyoyo kuti izovandudza muzera wayo wekuti yabata nedzinza rako Zvinoreva kuti nhekwe iyi ichisvika ichinzi haisati yaiswa fodya, nhekwe inotosvikoturwa iri nhekwe isina chinhu. Yaturwa kuvadzimu vekwako iri nhekwe isina chinhu. Haiturwe kunzi nhekwe yangu, inoturwa kunzi nhekwe yenyu iyi yandichachengetera uyerwa hwenyu. Nekuti iwe uri mutakuri chete, haugone kuva nenhekwe. Nekuti nhekwe ine varidzi, nekuti chayakatakura ndechevaridzi, chayakatakura ndechepasi, chayakatakura ndechevadzimu. Saka vadzimu havagone kukwana muhomwe yemunhu. Vadzimu havagone kukwana muruoko rwemunhu asi inyaya yekuti unenge wakachingidzira unenge uchivasundaidza makomba avanofamba ivo nekuti ivo havachafamba nemairi makomba asi kuti vakuchengete vanenge vakaisa rupawo mukati mechanza chako kuti kugukuchira kwako ndo mumvuri wavo zvinoreva kuti ndo panobuda e, chirevo chenhekwe kana yamira pamunhu. Tine miti zvakare inokodzerana kuti kana tichitaura zvefodya tine miti inosumwa zvefodya. Hatigone kusuma pamiti yese yese asi tine miti yatinogona kuona iri michakata, tine miti yatinogona kuona iri mubvumira, tine miti yatinogona kuona iri mionde, Tine miti yatinogona kuona iri miuyu, tine miti yatinogona kuona iri mupfuti, tine miti yatinogona kuona muchiti mukonono kana mususu. Miti yese iyi ine chirevo. Nhekwe yehondo ine muti wainoenda, nhekwe yemvura ine muti wainoenda, nhekwe yeuvhimi ine muti wainoenda, nhekwe yemachembere emagate ine muti wainoenda. Zvinoreva kuti kupatsanurika kwechirahwe ichi kunoreva kuti hatisati tagona kunyatsochikombera kuti tive nenzwisiso. Ndosaka tichizoona sekunge nhekwe isina chirevo, sekunge nhekwe inozopiwa mabasa ekunzi iyi nhekwe inoroya kana kuti aibata anoroya, nekuti hatisati tanzverwa neruzivo runoreva kuti nhekwe izoone chirevo chekuti inogona kukubatanidza nevadzimu vako kuti chawataura chinodairwa. Ndosaka tisingazodairwe kazhinji. Ndosaka tichiti taenda pamukuru uyu, taenda pang'anga iyi, taenda pasvikiro, tichiti vakuru venyika havasi kugona. Aiwa, isu ndisu tisiri kugona kuchengeta muko uyu. Mozvitarisa zvakare mukati mematare, vadzimu vekare, n'anga dzekare dzadzisingagone kushandira mwana wemunhu vasati vakutaurira kuti chimboisa nhekwe muzambara umu mwanazukuru, votura kumudzimu yekwako vokuudza kuti wozodzoka remangwana ndambotsamira dare rako. Chavanenge vachivhima idare riri kubuda munhekwe nekuti dare iri rinovhurwa nevadzimu vako. N'anga haifemberi, svikiro harifemberi asi rinopinda mukati mematare ekwako. Vadzimu vachinge vapa dare panhekwe yapiwa n'anga kana svikiro, n'anga inochikwanisa kuchiziva kuti mwana uyu dambudziko rake nderei. Sei vaidaro? Nekuti nhekwe inogara yakamura dare rinotambirwa nedzinza kana risingatambirwe nedzinza. Miti yauchapiwa iwe nemukuru uyu inoenderana nekuti inotambirika here mukati medzinza mako, nekuti mune madzinza mune imwe miti isingatambirwe, mune mamwe makwenzi asingatambirike. Zvine muko. Zvino mukuru uyu akanga avheneka munhekwe achapatsanurirwa kuti aiwa wangu anopiwa zvakati nezvakati nezvakati, wangu anoyambuka nezvakati nezvakati zvakati, zvakati hazviite mumusha mangu. Ibasa renhekwe iri kureva kuti rakaramba richisusukidza e, nekutsvenenzvera kubatanidza zvinodiwa musha memunhu zvinoitwa nevabatsiri makwara nemafambiro atinoita masukidziro makudziro nemauchiriro nemagamushiriro atinoita kare chaiko mwana achibuda mumusha kuti akuenda kunotsvaka basa mukuru wemusha. Aiisa fodya pachikuva okumbira kuti mwana wenyu akuenda kumaziva ndadzoka, achiudza asekuru kuti asekuru vagoudzawo asekuru, asekuru vachiudzawo asekuru zvichikwira kumusoro, nekuti iinekwe iyi inenge iine hwema inonovhura rombo mberi. Asi chiri kuita kuti itungamidzwe mberi inyaya yekuti dzinza rako iwe ndo riri kukumbirwa zviri mariri. Hapasi kupemwa zviri mukati medzinza remumwe. Tiri kupema zviri mukati redzinza rako kuti zviende mberi, zvinokusunungura, zvichinokuchengetera kuti urambe uchifamba pamurau yedzinza. Usazonotiigira zvekumazuva ndadzoka zvisingazikanwa musha medu nekuti unenge watisumudzira inozotiremera pamberi. Ndokutya kwaiita vakuru vekare asi vaitungamidza nhekwe nekuti yaiita basa iroro. Ndofunga ndo mashoko angu andingataura nawo nezvenhekwe. Eh, mhuri yezimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa ka zviri kutaurwa pamusoro eh, penhau yefembo, pamusoro penhau yebute. Vazhinji vari kuti aiwa, eh, tinoda kunzwisisa kuti bute rinombofamba sei. Naizvozvo nguva ino yakwana iya yekuti imi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana munge muchitumira mibvunzo yenyu muchibvunza ka zvamunoda kuziva pamusoro pebute. Ah, mubvunzo wedu wekutanga eh, uri kubva kuna Agrippa ari kuSouth Africa. Hanzi basa rebute nderei? Sei richishandiswa pachivanhu even vadzimu vacho vanga vasingaripute? Ko isu maChristians toita sei nekuti hatipute bute asi chivanhu chinodiwa pamwepo? Ndomubvunzo watinawo mhofu. Eh, zvakanakai. Eh, chikonzero chekuseenzeswa kwebute ndechekubatanidza dare pakati pemupenyu nevakakubereka nevakakubereka kusvika zvasvika kunani kuna musikavanhu. Ndo chikonzero chebute. Tiri kunzwa mutauri ari kuti muChristian e, kuzvinyorwa kumagwaro echinamato uriko mutemo unoti kudza baba naamai mazuva ako adii awedzerwe. Magwaro haana kutaura kuti vapenye here kana vakafa. Mubereki haapedzesere kuva mubereki wako musi waaita se musi waafa. Ukabvunzwa kuti ko vabereki vako varipi, kana vari vepenyu unoti vari kwakati, kana vakafa unoti vakadii vakafa, nekuti vabereki vari kutaurwa nezvazvo. Vadzimu vedu isu vakagara vaine tsika yekuti bute vakariputa, vanoriputa vakarisenzesa. Hazvirevi kuti vadzimu vedu havasenzese bute, asi chinoita kuti vadzimu vedu vazonge vachisukidza bute zvakare pazvirahwe, kunyange ivo vachinzi ndevegona mombe kana kuti ndevechimwe chinhu chisiri bute, inyaya yekuti vadzimu vedu vachidzoka mukati menyika muvapenyu vakatumwa mabasa akasiyana-siyana ekuchengetedza hwaro nekurarama, nekuti upenyu ndo chinhu chikuru panyika pano. Asi ndo ngirozi dzedu dzinotichengetedzawo nekutionerawo patiri kufamba. Naizvozvo kuti vataurewo nevakavatuma kumberi zvinoreva kuti vanofanira kunge vachiseenzesawo buteriya kuti vagone kutaurawo nevekumberi. Vanonamata vanoti isu zvatiri vatenderi hatishandise bute, saka tingadii? Chinamato chimwe chete, nekuti isu vanhu vatema tinenge tichinzi vedzinza rekwaMwari. Chivanhu chinamato chakazvimiririra, it's a religion on its own, yangofanana nechristianity. Saka iwe kana uri mutenderi usingapute, asi kana wasvika panzvimbo inoera une mvumo yekuribata uchiriisapa uchitaurawo zvenzvimbo iyoyo, nekuti kana mumagwaro zvakare zviripo, Mozisi achiudzwa kuti kurura tsapata dzako nekuti nzvimbo yausvika yachi yatsvene. E, tadzokera zvakare nzvimbo yeSouth Africa kuna vati vanonzi Mai Kuda Kwashe. Hanzi naMai Kuda Kwashe, ini mubvunzo wangu ndewekuti zvinhu zvipi zvinoshandisirwa bute, uye ndokumbirawo zvakare mupatsanure kuti rinonzi bute rematare ndorakadii, rehondo ndorakadii, uyezve ndinoashandisa sei? E, panhau yebute rinonzi rematare e, kana zvinosenzeserwa bute kana kuti ringashandiswa sei, kana tichitaura kushandiswa kwebute tinotanga tadzokera pekuti raramo. Chinonzi mweya pamunhu ndo chinonzi upenyu. Asi kuti munhu ufambe nzira yako yeupenyu kuti wasvika kwawasvika, zvinoreva kuti pane zvibingamupini zvinowanikwa mukurarama. Pane kufara kunowanikwa mukurarama kunoreva matendo. E, pane nzira dzaungati ndoda kufamba ndakadai dzinoreva zvikumbiro saka kureva kuti bute iri rinenge richitungamidzwa panzira nenzira yeupenyu asi richinangana nechinangwa chaunenge uchiti iwe ndiri kuda kukumbira zvingava zvehondo zvingava zvemachena zvingava zvegwara e, ndo zvinodzoka zvakare zvakuchitipatsanurira paye kuti mhando yebute yauchaseenzesa iwe ibute rakaita sei pano tinenge tichiti bute asi kana taakutaura rematare rinenge richinzi bikiro kureva kuti kana riri bikiro ibute rinobikwa nemuko wenzira dzevadzimu zvinoita kuti rizonzi bikiro inyaya yekuti ragadzirwa nemuko wenzira dzevadzimu nzira dzevadzimu idzi dzosungana nechiyero ichocho chemaeresero awaita pakubata kwawaita ndo zvinoita kuti chinhu ichi chichiva chinhu chinotambirika mukati menzira yevadzimu nekuti chanzverwa neruremekedzo runodiwa nevadzimu Kana taakutaura e, rimwe rebute rinonzi mharara ndo rinenge riri bute riya rekuti unodzura chambwa nekukuya asi kazhinji bute iri rinowanzoda kushandiswa nevemidzimu atinoti machinda ehondo e, rinoseenzeswa nevo vaya vaya vakabata mapfumo e, vakabata nduni e, vanozikanwa nemabasa ekurwisa kana kudziirira asi richishandiswa zvakare pakurwisa hondo e, pakukumbira matare ehondo anenge akuwana kana ungakumbire kuti uda kupinda paari nekuti mweya yaunenge wakudeedza imweyawo inenge ichiziva zvehondo saka kana uchideedza hondo unotungamidzwawo vehondo kana uchideedzawo vemvura unotungamidzwawo vemvura saka ndokupatsanuka kunoita nheko idzi nemizera yadzo ehe uh, vesouth africa vari kuuya tinotenda kuti vanhu vesouth africa muri kutitsigira zvikurusa eh, tine vanonzi mr reliable hanzi ndibvunzireiwo kuti ishuwa here kuti kana mumusha muine urombwa ukakumbirira nebute unenge uchitokumbira kuchikwambo ichokwadi here izvozvo zvinogona kusava chokwadi nokuti e, zvinogona kungokanganisa chete pakukumbira kwako kana usingazive kuti mumucha mune urombwa iwe unokumbira sei nebute iroro nokuti kana mumusha mava neurombwa zvava kureva kuti kazhinji zhinji zvikuva zvemumusha imomo zvakatsipikwa neurombwa ihwohwo nokuti urombwa kuti hugare mukati memusha wevanhu urombwa ihwohwo hunototanga hwatoitirwa mhiko yekutsipika vadzimu vemusha iwoyo kana vedzinza iroro kuti hukwanise kunge ihwo hurihwo huri kutonga mudzinza iroro Saka kana watofunga kutokumbira nebute iwo hauchaenda pachikuva pazvikuva nokuti zvikuva zvese zvakatanangirwa kare. Ndopaye pamunoona mhuri dzichienda mumasango dzichinokumbira mumasango nokuti musango urombwa haugoni kutanangira sango nokuti sango rine varidzi varo. Kana wakutonokumbira wakunokumbira musango mugomo Pamiti inozivikanwa kuti miti iyi inoyera panzira dzezvekuteura. Ndoo pakabvira chirahwe chekuti vanhu vanobuda mukati memusha vachienda kunokumbira mukati mesango. Imhaka yekunge vanhu vaziva vava neuchenjeri hwokuziva kuti mukati memadzinza medu matiri maane dzimwe nharadada dzabata zvakaipa zvaakutanangira zvikuva zvevadzimu. Saka kana zvikuva izvi zvatanangirwa zvaitirwa mhiko yekuti vadzimu vakutsipikwa neuyo aromba, isusu hatichavakumbirira nokuti kutsipikwa kwevadzimu neurombwe kutandaniswa kuti vabve muzvikuva mese varege kutambira mukati memusha vakugara musango, musha wakutongwa neurombwe. Saka isi tinongobuda mumusha imomo toenda kunokumbira kusango. Hurombwa huya haugoni kuuya huchiteera kusango kuye huchiuya kuzoteerera zvatiri kutaura zvakare nokuti vadzimu vanenge variko. Oh, tiri kuenderera mberi ka ah, nacho chirongwa mhuri yezimbabwe apo tiri ku Uh, taura nhasi uno muchirongwa chedu kudzidza hakuperi uh, tiri kutaura pamusoro pefodya yebute. Fodya yebute. Hanzi naShailin Kanosawa ari kuBotswana, ichokwadi here kuti bute rinopedza munyama? Ichocho ichokwadi, nokuti bute pachezvaro nekuyera kwaro rine simba rekurwa nemhepo dzese dzakaipa dzingawanike pamupenyu, zvichienda nokuti iwe pachezvako, iwe mupenyu wacho, wagona here kukumbira nekuzviteurira panzira inodikanwa kuti iwe uchenurwe, munyama ubve. Nokuti bute iroro rikakumbirirwa mazviro kwazvo nenzira kwayo, rikagezewa, rinodzinganisa minyama yese, nokuti minyama idzi imhepo dzakaipa. Chinonzi munyama mweya wakaipa waakugara pamunhu uchimukanganisa kuti ararame mune zvakanaka. Ndipo paya pamunonzwa paya paakunzi paakudiwa riye rehondo, riye ranga richitaurwa riya ratambokurukura paya. Rehondo riye riye ndo rinenge raakukumbirirwa naro manje, rogezwa nemupenyu achigeza mhepo idzodzo, nokuti vanorwa hondo vacho vanenge vapo, vobva vaisa kuyera kwavo pafodya iyoyo. Fodya iyoyo yaakudzinganisa mweya wakaipa. Tabatwa nemunhu ari kuUnited Kingdom, fofo. Ndimadhamu vangu ivavava, asi vacharohwa nachihera vari kuno. Hanzizvo nafofo, titsanangurei kuti bute iri unorishandisa sei? Tinongonzwa vamwe vachiti ukakumbira nebute zvinhu zvinovhurika, so da kuziva kuti mashandisirwo acho. Kana ndichikumbira ndiri mumba, ndinokumbira ndiri mukicheni, mubedroom, mudining, pai? Uyezve ndinenge ndichikumbira ndichiita sei? Zviro kwazvo, kana munhu mutema achikumbira, ari kuti apa muteuro waari kubata, chekutanga, munhu nemunhu mumba make kana mumusha make anofanirwa kuva nenzvimbo inoereswa, inogara zvinhu zvevadzimu, kunochengeterwa ringave fembo, kunochengeterwa dzingave tsvimbo, panhu panoereswa, pasingatambwe napo, pasingaerekana pachiitwa kana kuerekana pachisvikwa nemunhu asina kukwanira pakuyera. Saka munhu anoenda panzvimbo ipapo nebute rake, oisa ipapo, angaise muzambara, okumbira zvaanokumbira kuvadzimu vake. Madzinza anosiyana siyana, nekuti dzinza nedzinza rine zvirahwe zvaro nenzira dzaro dzekuziva kuti kana tichinge taakukumbira isu kudzinza rekwedu, tikaisa fodya pasi tinoombera. Vamwe vanosiyanisa maomberero avo zvichienda nemadzinza. Mhuri yeZimbabwe, chirongwa chatakupai zuva ranhasi, ndinovimba tadzidza zviiri zvitatu. Tichazokuburitsirayi zvakare dzimwe nzvimbo dzinogadzirwa bute, munge muchiona. Pane vari kudai basa riri kuitwa pano apa, nhamba dzacho dzemunhu ane fembo iroridzi ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti panguva ino. Saka vanoda bute, aiwaka, makasununguka kunge muchivabata. Naizvozvo, mhuri yeZimbabwe, chisingaperi chinoshura. Tasvika kwamvura yacheka makumbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba tadzidza zviiri zvitatu. Ndinovimba ticharamba tichikupaika zvirongwa zvine dzidziso, muchange muchizivawo zvakare kuti semaziviro amaita zuva ranhasi kuti nhekwe inochengetwa sei, nhekwe inobatwa nani, bute rinochengetwa sei, rinobatwa nani. Uyezve kana uri wechikristu, ukabata bute, ukabata bikiro, wang'ora here? Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Chiramba chikupai zvirongwa zvakasiyana siyana, chikuruka kuti tinge tichiziva ka chivanhu chedu. Vemachechi hatikuri kurambirei zvakare. Kana muine zvamunenge muchida kuti munge muchidzidzisa veruzhinji, munongotidana, tinouya. Asi ndinoziva kuti kubva tiri kumagrade 1 takanga taakutopinda svondo, chivanhu tanga tisingachidzidziswe. Ndosaka muchiona zvidzidzo zvakawanda tichinanga kuchivanhu, nekuti tingati ndiyo area yasarira. Kumachechi vana vanotanga hava turi tucheche chaitwo vachidzidziswa kuti Jesu ndiani. Izvozvika mubvunzo kwamuri, mhuri yeZimbabwe, munoziva taive nemukuru mukuru chaiye anonzi Chaminuka, aigara musha weChitungwiza, aive mufemberi mukuru weZimbabwe. Naizvozvo mubvunzo wangu unoti, Ndiani anoziva kuti Chaminuka akafa sei? Handisi kubvunza Jesu, ndati Chaminuka akafa sei? E, ndiye munhu atingati ari padhuze nesu. Zvandiri kuedza kutaura muri kuzvinzwisisa. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Anenge akwanisa kupindura mubvunzo iwoyu, munozviziva, atanga kupindura ndiye atinobva tapa t-shirt nekepi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.